When it's another mad guest up, boy, it's a master on the microphone. General T, my history makers never tambi. Ma 1C, ime munenyanyizo ba mafomu 1S ime munenyanyizo ba nenaro to wapa umchizo to siyataba ura yawo masiso. Takutenda mwari nekutipinza mkuto class. Takutenda ishe nekutipinza class mune pass. Takutenda mwari nekutipinza mkuto class. Takutenda ishe nekutipinza class mune pass. Tika tikumesina media machona ndiwe vanoita kuti tigodzegona ndoti dizit uko kushona ndiye class teacher nodzisautsanana ndoti sando uko kuma class monitor wanda nalorin vanoti monitor ndoti sando kuma baby ese akanaka Mary Grace ilishalo na makanaka. Takutenda mwari nekutipinza mkuto class. Takutenda ishe nekutipinza class mune pass. Takutenda mwari nekutipinza mkuto class. Takutenda ishe nekutipinza class mune pass. Master manga makangana Mr. Godora ndiwo vanoita isi tigozifonyora mababy nemaras vese votifarira history makers family voifarira toti ku English nodziiswa na ambuya mwana wavo toita zvinhu zviya toti vachiwira uko kusainzi ndoticha vanotiita futi mafanisi. Takutenda mwari nekutipinza mkuto class. Takutenda ishe nekutipinza class mune pass. Takutenda mwari nekutipinza mkuto class. Takutenda ishe nekutipinza class mune pass. Tika tikumesina media machona ndiwe vanoita kuti tigodzegona ndoti dizit uko kushona ndiye class teacher nodzisautsanana ndoti sando uko kuma class monitor wanda nalorin vanoti monitor ndoti sando kuma baby ese akanaka Mary Grace ilishalo na makanaka. Takutenda mwari nekutipinza mkuto class. Takutenda ishe nekutipinza class mune pass. Takutenda mwari nekutipinza mkuto class. Takutenda ishe nekutipinza class mune pass. Master manga makangana Mr. Godora ndiwo vanoita isi tigozifonyora mababy nemaras vese votifarira history makers family voifarira toti ku English nodziiswa na ambuya mwana wavo toita zvinhu zviya toti vachiwira uko kusainzi ndoticha vanotiita futi mafanisi.